manzo manzo wako sabu maringa pen amaringa uripo Moses uripo pana mai yacho ndio wakamira Moses na mtu kumbira yebo buya idizwe yacho taura ya manzo ya pera sarira Pega essa lista pampas assim. Música ao que subi. Tiso pedra na computi. La camera assim. sagawa ya Moses wacho Música was pronounced name. Ndio washikia tinde mos wachizo kabisa. zokuti kuri kwenda ujere mukazi wacho ndiye ari kwenda kurohwa ndiyo wabvuma hake uri kubvuma wapuhwa mapawa zofato Antasiva. Hari panoka kuzvipingura nega. chitaura imi nyaya yenyu mafambiro ezvakaita iye wacho aripo achichizwo tichiti ndaku chichiliita manje tichisienda Moses handiti wauya iye uyu ndizvo saka buyai tichizwa nyaya yedu isusu takataura kaiyangasi nyaya iripo imwe ngeestendi stendi yakauya sei kwemuri Last time kutanga taura mfunga. Tanda ngotara tanda kara ita arrangement la kaita na Moses. arrangement zii arrangement yei ngatitaure amataure nyowani tiri kutanga nyaya yenyu hatina kuiita because adotanga kupedzisira mari yedu hamuna kuzopedzisira kasi chitepa makadindiri kunyanya amanzo nyaya yamakanga muchideliberata palast court makanga muchitaura mafambiro akaita nyaya yekuti muzopozesa stand imimi izvi zvakanga zvine chekuita naMoses but by the time maitaura Moses wanga asipo sa changamiro vari kuti muchiexplaina maexplainero emakaita aya Moses aripo tochizvo dare rochinzwa kuti zvamakataura imimi Moses une zvaachatisandizvoiri pakutaura kwenyu kana kuti muchawirirana then mawirirana dare roona kuti roita sei imimi munochiexplaina matauriro amakaita kuti makanyepera Moses kana makasiyirira nokutaurira kuti masiyirira apa apa mawedzera dare richinzwa nachangamiro achinzwa then from there dare nechangamiro vakuchikwanisa kuchichiona kuti nyaya yenyu yosetliwa sei. Nafunga sektora kwenda kaita last time.
ndagara ndichitaura kuti Moses anga nepiece of land yake yange iri adjusted pane yangu. Then tobva tazoenda kutaurana naMoses semuzaya wangu kuti ndingamboshandisawo munda iroyo. Saka pakutaurana ipapo takazoita agreement ketakaita kokuti ndimbomupawo mari yekushandisa munda wake. Ndozvindaa ndakaita 350 ndoindaa ndakamupa kuti tishandiswe munda wake. Saka isusu tikuzongoshandiswa kuzwa nyaya yatakunoku isusu tapedzerana nofana ndozvindaa ndakataura last time. Muri kudzokera mamakatanga kutaura pafirst trial yenyu handitika mukazocorrecta futi ndo marerules amakafambira pafirst trial ndo ari muri kufambira but makazocorrecta futi mushure mekunge dare ranyatsozofamba neni zvakanaka. Imimi chiendai imimi anza yenyu chaiyo yamakwa pacorrection ndo yaanza yakamakwa pafirst week ikanzi handiyo musasaramba muchiinyora because haisiriyo anza yazomakwa iyi pamazonyora macorrections ndo yaanza pamunobvunzwa next time ndo yamunoziva kuti 1+1 ndi 2 haasi 11 ba. Saka nyaya iripo ngeyekuti inini naMoses takatengeserana munda about the concern yaSABO. Ndonyaya ndakamboti ndakambonzwa ende ndoye ndakanyora muzoti awaramba uchinzvenga taizopasvika nembudzi mbiri inowangwana iyo zvizi todondoti munhu unonga soya muno tikandokona kuti wanyepa mbudzi mbiri funga kairi katatu usati wanyepa kana kuti ndorwara nhasi handisi kuti unyatso tikangokona kuti wanyepa mbudzi dzinotobhadharwa ipapo usitorina unobuda nemupurisa muno hamudi kunyepa toda vanhu vanotaurei chokwadi nyaya yakunaka kwayo nekushata kwayo ngainge iri muchokwadi. Saka zvakanaka mwataura mwapedza. Moses ngaatange nyaya dzake. Saka todi totoamirira zvekuti mari havasati vaunza saka totomirira nyaya yacho mozuya next time bakazo ndoti munonyorwa zvikwereti mudare dai mukudare mainyorwa zvikwereti vanhu vaenda ujeri handiti isusu zvetinoita munhu unonga asina kuuya nemari yedaira yedare tinouraya. Saka mwatumwa muri kuona kwamwaku tinobva tati munhu hauna mari yekuti akukuuraya. Saka ndimwe mwatumwa musina mari here timuuraye. Imwe mwangozoendai kudare hamuna kutombobvunzwa kuti kudare kunongoendwei. Imimi toda kumbonzwisana mauya kunzwa nyaya yaMozisi kana kuti mauya kudare kuri Mozisi. Poiti mauya zvaitova mwava
kana kuti matoya muri Mozisi wachona muri musungwa ngokuti Mozisi kunoku manje musungwa. Saka muri kunga muri muhusungwa hwaMozisi zvokuti zvetichapedza pano tinenge tichitosunga inini. Ndizvo nyaya yakaitika panyaya yestendi titsanangurirewo zvakaitika. Ishe wangu inini ndiri mukadzi handina chanhasi. Vakaronga nyaya dzavo, varonga nyaya dzavo sekuru vako mazuva ekutanga. Mozisi warova. Mozisi hapasi. Iwo nhasi kungotaura havo. Isusu tinoda Hapana statement yekuri kutaura because matini ndiri mukadzi plus musi wandakasvika ndiSimoni futi makati ndiri mukadzi. Inini kuuya kwandaita matumwa ndiMozisi hongu kana kwete. Saka matumwa ndiMozisi mazudina Mozisi azendai kudaro kodii koteerera nyaya ere kana kuti kondimiririra. vati ndinomirira ndichitaura chichemo chavo kuti vati handisati ndapiwa mari yebhazi neyekuuya yekubhadhara yenhingirikini yeSamoni. Hatipedzi nguva ere. Mbuya ari kutenga Mozisi uripo ere apa? hapana. Inini ndauya kuzomirira saka zvese Muri zvachitambura ana baba zvaakaronga musauti vhiringidza kati tamusunga neimwe nyaya isiri yamaurira mukaramba muchitamba nedare. Mauya muri Mozisi here kana kuti mauya kozwa nyaya yaMozisi? ndauya ndakamirira Mozisi. Ndandichiti taurirai zvakaitika panyaya yestendi zvese. Stendi vakataurirana navo vakambotaura chiri kudipa Muri Mozisi Alright. chitaurai zvomakaita ndozvo. Stendi takataurirana nasekuru vakatanga vachiisa mombe dzavo dzichigara imomo, dzichiisa mombe dzavo dzichigara imomo, dzagara imomo. Ndakachizotaurirana nasekuru vati wadii kunditengesera hako, saka takazotengesawo stendi zvisiri pamutemo. Apedza Matopedza. vakatengesa mari zvisipamutemo. 350. Zita ndani? Zita? Moses Matias. Reino racho. Rosi Mushore. Rosi. Mushore. Rosa Mushore. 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 Re. Saka mari yedare mazoti mari yedare mazoti Yainouya pacho. Nenda kutoya nayo next year that. Mune zvinoita. May 17 last. 17 Unonga June. inonga June 7
Saka mimi stendi amakatengesera uyu yanga makamaiwana kupi Stendi kuiwana kwatakaita takaitengesera. Maake. 2022 matengeserwa ndiani sekuru Tumburuko vakanga vakaitengesera pane vamwe vedhimo vavari madhire kutengesera namastendi akutokutakayano munomachinetsa but havadi kubuda munoziva kuti chika ndokugara chete kuti nditi munozingewakwanza but pamwe toti udofu zvine kaudofu mune kaudofu karimo lende haitengeswe ndakataura last time kuti lendi munoona sabhuku maona sabhuku moidentifya nzvimbo yamuruda maona nzvimbo yamuruda sabhuku anouya kwandiri ndokupai pachena lendi haitengeswi lendi yakabva kuna Mwari ikabva yaiswa kuna president akati madzimambo ipaiwana zvinhu zvemahara muri kuona kuti lendi haina hapana munhu wakambo imimi imari here ti imari bozika Mwari mukati apeno tamenu chechi Mwari nyika ine haina munhu ane invoice nayo yakasikwa mahara Mwari akasika nyaya dzemapresident madzimambo anonga achiita administer over the whole area kwese macountries kusvika kuti hapana ane transaction yecash kana check kana online everything is for free kusvika kwauri isusu ichizobva kuna president kuzosvika kwatiri tichizi tikupei mahara zvikonzero zvacho zvimwe ndakakupai kuti nzvimbo idzi wai tichikuti igarai in the event kuti pane madevelopments manyowani anenge achida kuitika munogona kuzonzi ibvai apa paroda kuiswa road paroda kuiswa mine paroda kuitwa chakati hazvizori zvinhu zvinozonetsa hurumende because munenge makangopiwa mobva mopiwa futi chii pamwe kwachiadzwa munokuziya kune vanhu vaigarako hurumende ikauya ikataura kuti no panapa paroda kucherwa madhaimond zvauda kuti akukuende hazvizoremera hurumende saka mukanga makapana tumarisiti twemaexercise bhuku seri kwechurumu muti mumakuwa paipai takukuudzai zvatiri kuda isusu kuti tinoda kuti chakati chidaitai kudai makuita nharo hamuchabudi futi pachena kuti ndakakurukwa mwese mwakatenga here hazvitengeswe izvi tengai mombe tengai motika tengai zvimwe zvinhu vasina wakadzirorai nemari idzodzo lendi uri kutoona kuti pauri kutogara izvozvi zvausi kufara napo unouya woona sabhuku unopuhwa futi mahara makatenga sabhuku muri unanzva dziri mari dzinoa pari kuitwa mainternal transactions muri unanzva tauraiwe kuda kutobvunza anyamaringa pemwaitengeserwa Tumburuko mwakataurira anini imimi ndombo pamuri kugara imimi makatenga mari baba acho akatenga mari asi kuzwa kumwakaita akatenga mari saka imimi mwakatenga kunani waripi saka imimi kuzotengesera uyu mari kavari maakuda kuchidzosawo kuna Tumburuko makatenga mari handozvi tiri kubudira zvemoses daira ifika sekuru Tumburuko vakanga vakatengesera vamwe medhimo vaiva vari kupuraimary
saka medhemu vaipa vakachinjwa kubva kupuraimary vakuenda handichaziva kuti vakaendepi yaritori 2011 kana kuti 2010 handichanyatsosiya vakuenda bva vati stendi yangu ndandatenga stendi saka stendi ndakutengesa baba vachiri vapenyu bva vauya bva vatitaurira vataenda kunobva vataura nemunhu wachimuridzi westendi akati ini ndandakapa sekuru mari 200 fatatora 200 yebva tavapa 200 vataenda kwasekuru turo vachiri vapenyu tikati tisu tapa stendi yepi iyo pachitsime vakati zvakanaka vasukuru ndazvinzwa saka ini mondipawo yangu vatavapa $50 nachiziva kuti 2011 kana kuti 2010 kuti pakazofa baba mapepa acho takatsvaga zvikashaya mutori nemapepa handikana uchipiwa unongonyora kuti ndini ndatenga taura straight zvinenge zvakaitika zvachoni saka kushaisha kwandiri kutaura kuti kushaisha kumabhoi havasi kuomuka vari kutaura zvakaitika saka muri kuona zvinoenda kuonesa iwewo wacho iwo wakamboenda here kuna sabhuku kuti ndikuda kugara manzou inini sabhuku ndakazongovataura sangana ndati wakaenda here kuna sabhuku kuti ndirudo pekugara handisina kuenda wakanga munomu wakaere masaurombe munomu wakaere gare kari ndinokazwa bhozi iwo matauro uri kuita unga uri mafikizolo uri kuita unga wakaburuka bhazi last week uri kuda kutotanga udoza saka todozwa kuti munomu wakambouya rini kuti uziwo hamuno masaurombe muwakaere 85 waigara nani waigara pai kuzonga usina tuto zvonoti pogara nanhasi hauna wanga uri pai aigara nababa anga akatenga stendi baba ako ndo akakuta kuti ende utsvake pekutenge stendi akakutaurira nyaya yekuti iwewe uchida stendi usaenda kwasabhuku ba usaenda kwamambo enda kumaindividuals iwo kuzosvika apa ireferensi saka toda kufamba tichiona kuti wakafamba sei iwo waigara nababa bvaona kuti ndakura handizvo bvawataurira baba bvati zvina basa kuti wanga aripo ndiani ndati iwo wataurira baba kuti ndakura baba ndauda utsvagawo pani pangu handizve akati baba akati unochida kuonani sabhuku waona sabhuku ona baba ndibaba manja infact haasi baba futi ndiri hafu baba anokutora iwewe iwe uda kuona sabhuku chidzi asi unoenda kuona sabhuku iwewe waita mhuri uri pababa handizvo wauda kutenda pano apo baba ona ndo nyaya iri pano baba anoti chiuya kuno mwana wangu tiende kwani kwasabhuku asabhuku uyu munomuziva mukomana zvakadaidai onai waane kamhuri taida kuti mutone robe munodii pemunomudamburirawo kuti atange uchi zvake kubva ipapapo wakuzoendawo wako wega kwasabhuku bhozi sabhuku uya waudini wakaintroducwa ndiani ndibaba saka ndati mi makafamba sei baba akakuti enda kwasabhuku waenda waikuziya kwasabhuku sabhuku waimuziya bvawaenda akati sabhuku ngazigura mira ora sabhuku waigura
sabhuku waidhura sabhuku wakati sabhuku waidhura uku kumukoto Nofunga pamusoro chakaviri. Tingarepesa bini. haisi kureba Ndakoti ngaisi hayo madhonzo. iwe nyaya iri kudare munomuka haisi yako iweyo inyaya yeland hauimisi bairo wazwaka vamwe vari muno vanoda kutodzidza zvinhu zvamuri kuita izvozvo izvo mbira sabhuku wakaenda iwo wasabhuku wakati kana kuti hauna kuenda aida sabhuku waidhura pamwe zvokuti mabhodzi mari dzindaizoma 5 waya 455 iye dzema 350 ndo dzemukoto ndo dzakusvika kuno sabhuku wakati mari eistendi irudo tonakidza nyaya ndaifunga kuti iri kwako badzi irudo svika kuti dhuze kwedu kutaura hatimbobuti nhasi hatitoiti dzimwe nyaya iyo iyi nyaya yeledhi irude tsamudo sabhuku wakati bhozi irudo osunga sabhuku ende sabhuku wacho chanaka uripi uri pano iwo ukagona kuti ukabatisa sabhuku ka iwo nyaya yako ka yatopera ende ndovanda tokuti enda futi papi ipo papo 350 yacho futi wakapata vanda kudzorera tikabatani sabhuku hambai naye sabhuku tofa wakati sabhuku taura kana kuti usina kuenda torasa tokuroka torasa uzondokurowa uri vanhu asati sumhanyi udokurwa tinozora maroeri acho bhozika pana pekuti wabashuga ka tinokurowawo kana kamushapu kanga wauzoba $50 ka tinoratsopowirirana paipoindifare panze ana rudo saka iwo tinokuona kuti tokuzokurowa sei ukatibatsira usungamwa haisa iwo hauchinanya sabhuku wakati sabhuku hapana chakataura pakuti pasi ndingada chakati ndo sabhuku chakazongoita akati pane pawaona here anestin ndo zvinotaura anizvo sabhuku very good ndatese mani vamwaita se nasabhuku uya wapaona iyoyo wakapindura kuti chii wakapindura kuti chii wabvunzwa nasabhuku kuti pane pawakaona here pane pindaona akati sabhuku sabhuku angati asaka zvino achienda imodini muwirane muridzi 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 wayo waigare hapana muridzi sabhuku wacho hasi muridzi futi inini wacho handisi muridzi futi kusvika kuna puresidenti ndiye muridzi ndiye unozotitaura kuti isusu puresidenti atiti endai mopani pogara takamubvunza mubvunzo wekuti saka isitozonanzvo papi akati hapananzwiwa hapana mariba saka chirunesa kechoti andisuya masabhuku neamwe maizvo ndimwe atovana mambo zvinhu indainoova 3 years handisati ndamboona munhu akamboya kwendiri achiti ndoda stendi handisati but vanhu vari kurelocata vachichinjana madevelopments ari kuitika indai vamwe muri kurongana muchayaka vanhu nangiswa muri kutopedzeroko sabhuku wakati handigoni kupa pekugara chienda pawaona wopedzerana nemunhu wacho ndo zvakangoitika sabhuku yapa hasi mazuva acho ecovid kwangine covid ndati sabhuku wakati handigoni kukupa pekugara iwo endai wotaurirana nemunhu une pake nemunhu wacho ndizvo here sabhuku mudare muno izwa iwo kuti wacho iwo hausoda kuimpliketa isusu handiswe redu kutenderera tinositokurowa iwo dzese tohandapedzerana newe iwo uzopedzerana nasabhuku bcause 350 ndiri kuida kuno 350
inasa ndakamboiwa mari yelendi kuno 350 ndikuida kuno ndauchitopindawo mugemu rekutengesa racho because uroro danho arimo masabhuku ari kutofamba nemotika imwe mwacho murutora inini mamboka nditorire ndakapuwa yehurumende harina mari dziri kuramba dzichitendererawo saka iwo kuti uri bvisa anhu ese yosara yayako here ndivauya ndovatatokuponda iwo takanyarawo kuponda last time tikati chiuya because nyaya iri kuitika pa une mhosva yekuti hauzodobvunza hauzodotedza mitemo yakataurwa nababa kuti enda kwasabhuku uri kuti ndakaenda kwasabhuku sabhuku wacho ari pano sabhuku uyo ari kuti ndakauya kwemuri ndichiti ndirudawo pekugara ndakura mukamuti une pawakaona here akati ndine pendakaona mukaenda kopaona bva mwaenda kuona pari pani pamaringa handizvo mira ndoizvakari usamhanya usatisira mawedzi mukarwa mira ndiyo miraisa ndo process yacho bozi sabhuku unozoti nyaya yesabhuku panyaya lendi inobuda papi vanhu hamunatsoziva sabhuku anoziva migaro sabhuku anoziva kuti apa pane zvinoera apa pakadai apa hapagarwi apa hatigoni kupfuura kusvikawo saka iwo ukauya uchiti ndiruda pekugara sabhuku obva akubvunza kuti pane pawakaona here nyika yake inonga yakakura umwe munhu haangazoswiri kutsvaga but ochiti chande topadi topaona asvikapo ndiye anosvika kutaura kuti apa hapaiti ba for whatever reasons une pamwe here pawakadini pawakaona woti ndinapo saka iwewe waendaona sabhuku akubvunza kuti une pawakaona here iwe wakati ndine pendakaona the next thing was iwewe nasabhuku makaenda pai kwete iyi bai papa ndachiri fair yangu imwe kwazi yo wakakura kwete iyi bai ingani iyi atinozobata ngemwana mwana wa wake wangu akatengadera ndiye mwana iwe uri utsvake uno aiwa tisuda zvinhu zvakadhawo daroka iwewe yako wacho wakatenga mari iyo saka ngee uri kusiya mwana achitenga kuti iwo ndiwo uri kutoitisa kuti iwewe pako wakaona muri kuona zvemuri kuita iwo pako wakabaona mahara iwo mwana wauda baba ako akakuendese pemahara iwo mwana wako wakuti ndakura wakumuti iwe ndohura ndobhadhara saka iwewe ndiwo uri kuunze nyaya dzekutengeserana lendi kaiwe batereke taurai sabhuku mwatiji sabhuku ndidaniudzazisa ipapo tamanzo arokuro kunasa kutsanangura haadi kukorera ba zvitonzi kukorera muri vekuru stendi yawo yaanogara aya akapuwa ndisabhuku zvine mutengo zvingapera stendi yaakazokorera ngeakatengeserana namaringa iwewe istendi yawazoti iwewe wakatenga uchitengesera mwana handizvo wakaizwa ndiani kuti kune mastendi for sale mutori nemasaini ka iyozvi mutori panombotozokana kuti panhingi pane stendi iri kutengeswa panhingi pane muruzviya iyi wakaiziya sei bhozi hausi n'anga kaiwo unofamba uchiti apa ndatopaona muri kutengesa kapana akakutaura kuti pane stendi iri kutengeswa ndiani wakarota wakakutaurira ndeni ajendi muna ajendi uruzona mune kaajendi karutonanzva $10 maimai kachiziva kuti pakati pari kutengeswa wakataurwa wakaziva sekuti ane stenda stendi yanga ingori pamberi peyangu wakaziva sekuti iri kutengeswa zvavanga zvakuita ngezvekuti iwo anga asikachaipadini asikachapashandisi tobva nangukumbira kuti ndaida kumupadini kupashandisa mahara mira waipada mahara bhozi pakwanga wakapaona mahara kaio saka wanga uri kutopadawo futi mai zvikazi uri kupada mahara zvikazi udii
ndakazongoti nawo mwana nawo kaita naye madevelopment akepo zvamawirirana mari zvakazongowirirana sabhuku makazomupinza papi uyo ndoripo ngoti ana sabhukuka uyu urapo atinozoenda makabva mwatopedza mleka achada kuzoenda kuzotaurirana mwatoita iwe unotange usvika ubate mukadzi wemunhu mazamo kuti ndaidozobvunza kuti mwakaroorwa here watobata unotanga wobvunza mai mwakaroorwa here ndinobata mayoti batai kanota hino iwe uri kuti watotora watoaka wauti waida kuzotanga uyo wobvunza kuti zvendaita ino saka zvawakaita zvese izvo zvazviti ipo baba handisi kutoda munhu tiri minute iruda kutobhadharwa kuno tora foni mazona saka watanisei wabatwa nemhosva yekutenga lenda itengwa hakuna mutengo wakadaro itori mhosva iyi Moses makaenda nyaya yekuti ndakatengeserwa nemunhu wakafa ka haisini material hazvina zvezvinotibatsira mutonyepa ngokuti hapana mune pakanyorwa here kuti imimi musati matengesera uyu maamakatenga pane agreement here yakanyorerwana mwatenga sekurani sekuru tumburu akanyora here agreement kuti ndamutengesera imimi vakanyora asi matsamba acho akamuku chacho chaachina baba saka kuzoshaya kwakaita baba hapasina akatsvaga saka umbowe kuti mwakatenga hapasina saka imi mwakatora lendi yehurumende kwautengesera uyu imhosva iyo stendi iyo iri papi ikasvike pasecondary permission yakura zvakadii fana kuti 1.5 hectares iwe hamuna here listi dzeanhu ari kuda kugara ini vanhu ari kuda nzvimbo hamuna here ariyo ari kuuya makambouya here kuno kuti ndida vanhu ari kuuya bcause hamupa vanhu kandinhova unawanotoburawo inu apanoita kuti tape nzvimbo apanoita kuti tape nzvimbo aya mati dambudziko ravo ngerekuti paanogara izvo zvingepababa avo stendi iyoyo yainga iri yavo ndakatombovataurirai kuti mumibvai apa ndaimbovaga kustendi kwenyu kutoshamiswa kuzokuti atovatengesa mbuya handisi kumutaurirai kuti pamwaga iyo zvikhanzuri yakuti paya paya ibvai futi paari kutogara pacho ipapo khanzuri akatoti kwadziga abvepo kuti padhuze nehospital apana kuti mudoko ugarepo stendi ino kwakatengesa endi yacho makazwa ine shoko rombuya maringa kuti pamuri paya munofanira kubva khanzuro yakauya ikati paya paya paibvai ngokuti pari kupisirwe zvinopiswa zvipahospital kuti muzofema mumwe wacho hamwine iwe mwakotengese stendi unofanira kugara ndakatombomutaurira futi apa pamagara magare pamakuva pababa ibvai pano iwe mwakotengese stendi iyi uyagara uko muri kumanidzana kuti muye pamberi apo muri kutiziva pamberi amozisiwa mabatwa nemhosva nekutengesa state land haitengeswi hamuna simba hamuna power even kana sabhu haana simba rekutengesa inini chaichai ndinosungwa kuti painiwe ndichabve pekugara ukaona ndakuchaja kauna bvuma wobva waenda umangarawo mapurisa uone kukangwa kwedinoita ngenyaya yekuti lendi haidi saka mabatwa nemhosva ichi
350 yacho iri yamakabhiwa Amusuzwa 350 iripi Yakatoshanda. yakatoshanda right. Munoda kuti mari iyo hamubati mari yeland vaimo, hamutengesai zvimwe zviro zvese zvemina zvikwete land. I want that money iwe kuno kuLake of Court yoriswa kuno nembudzi 3. Faindi yenyu ngeyembudzi 3. 350 iyo hai hapana utombori entitled. Inini wacho kutongoitora for custodian purposes, otherwise land haitengeswi, but better itouya kuno inozotoita madevelopments emunzvimbo muno than kuti iende kuti land munhu akuru kwaatengesa kwakuendotora mari yacho for personal gains. We don't entertain that. Kuti paine vanhu vane nyaya yakafanana neiyoyi, ziyai kuti mune nyaya dzichauya muno ngenyaya yekutengeserana land. Iyo zvizvi tichaunza zaki Zimbabwe anti-corruption watemuya iri kuuya. Toda kuti umwe naumwe tizwe maurire emwakaita nemafambisirwo ezvakaita. Wese wakatengeserana mari idzodzo dzinoda kuti mari idzodzo dzidzorwe. Imwe wacho babo mwakauya kutenga land, munyatsoziva kuti land yaida kupuwa mahara. Hamuna kuda zvemahara, nemari maningi. Mwava maburitsa mari. But maburitsire enyu muri kuita mari imimika ngeyekuti isusu takuda kuzokuudzai zvetoda tichanetsana, because unenge utori nedzungu rekufunga kuti pasitendi pako wakatenga, yeti ndepehurumende ndobhadhara mbudzi 3. Mbudzi 3. Mari iyoyo ngaiuye kuno. Mbudzi imwe chete $40. Kana kuti munounza 120 kana kuti mbudzi 3, yo 120 kana kuti mbudzi 3. Imwe mari yemwatora yekutengese nyika iri kuuya kuno. Hamutengesi nyika ba. Kuti paine munhu uri munomu wese wakapuwe mari yekutengese, mari idzodzo dzichauya kuno. Akabhadhara wacho tiri kumusunga, ari kutengesa wacho tokusunga. Nzvimbo yacho tinobva taitora. Iwewe uri kubhadha here? Wabhadhara mbudzi dzako unoenda kwaSABHU. Zvawasiya wataurirwa ndibaba, unasoteerera nababa. Bozi tsoro yorudo kuti apa baba ako akamboita apa bvaona kuti haidini. Vakutaura kuti kwaramuka enda so. Iwo hausuda wanga uruda kuona kuti zvinodini uchachizotaura. Saka munobhadhara izvozvo. Nzvimbo iyoyo inosara yakadaro, haisi yenyu, haisi yani. Nzvimbo iyoyo ndeestate. Iwo kana uri kubhadha zviri serious unoenda kuna SABHU. Observer protocol. Otaura yo SABHU wacho wobva waenda koita mageneral assessments opera. Moyepi kuno. Inini wacho ndoda kopa divu kopaona. Ndozoita maconducts angu nana Ema nana Lenzi nana nditoona kuti hapana here zvingangozovhiringidza pamagariro emunhu. Toona kuti hapana, tobva takupa iwo mahara. What is apa tudo kupangidze road yekuende Harare. Ukuboruti Harare ukumaputo unobuda waasera liyoto. Harare ukarasika uchidai haunyanyi kurwadziwa, usatora mashortcut. Saka imwe next June munoda kuuya nembudzi 3 ne350 uya nembudzi 3 ne40 imwe paine $40 zvembudzi 3 assistant wakaburisa kawana pane zvakabva kuitika saka ipo ngowatenga stand pane zvaitika ita une zvikiribidi iyoyo unatotenda ndada kuroye 6 chaidzo 1 because uruda kuita iwo uruda kuunza mutemo wekuti amutengeserana ivendi.
asi iwo baba vako vakaona lendi mahara, iwo ukaiona mahara, waiwa kuda kuintrodusa kuvanhu kuti bhadharai ma350, iwo uchitolida by example, kutotungamira kuende pamberi kuti ndo zvinoitwa. Hatizvidi muno, imhosvo yakatopara. Unaya nekudzidzo dzedzimubara, iwo ndiwatadza kuuya nadzo, unotadza kuuya paine zvine zvaitika, iwo wachojuwa ukatadza tiita kusamona. Imwe pane zvemunoda kutaura here, tionoite dzimwe nyaya. Imwe hapana chekutaura, hapana, saka toonana musi wa7 June 350 ndatidzosai, musarwadziwa, yanga isi yenyu. Mungazoti ini wacho haisi yanyu, asi ndichaona kuti ndoita sepozi renge yaguno. Imwe ngoti peyakauya kuti mwakaonawo zvekuita, ndichaonawo zvekuita ini, kuti ndazofunga kuti ndoendesawo mberi kuna akuru angu, kana kuti ndodini. Ndiri mambo wacho inombodzoka kunombozi handingafari kuona munhu uri muno mati hamari yevhu rineri. Inini ndisina chindati ndatombodya muvhu racho. Tendai, moya musi wa7 June, moya nezvinhu izvozvo without fail.